first born yangu iripi sana ndati titaurirane adzoke pamba. Mashura agona akabwiliswa no. Mwanasikana wako kubva pano atuka asina wateerera vana tete vana vese ateereri. Akabva pa unoti mutsvage adzoke pano kuti azoita dambudziko futi pamba pangu. Akamitiswa mushure mungaita sei? Akataura kuti kudinda mutsiura ndati vakomana anomitisa mutauni awo usateerera vakomana akati kudi akati musanditsiure ndakura ndane 18 years ndakugona kuzviitira zvinhu zvangu. Ndozvega here zvaakataura ndiramba ndichimutsiura kuti vakomana vanokushandiswa kusei. Akati chini chimuudza kuti vakomana vanokushandisa kusei. Akati mukaramba muchinditsiura ndichaenda kumapurisa ndoripota kuti baba vari kuda kundiripa nekuti vari kundirambidza kodzero dzangu. Alright, kodzero dzake ndedzikudani vakomana vakasiyana zvaita zvezve. Mwana wagono kuchinjanisa vakomana pamba pangu. Pano apadzoke benzi nenhumbu yake nekumitiswa kwake. Akati ndomudzvanyira kodzero ngaaite zvaanoda kwaari ikoko. Handimubvunze chero handisati ndatombosangana naye murodhi. Handitodi kusangana naye murodhi. Kuti akamitiswa nani nhumbu yake handidi kuzvinzwa. Akati nini achazondiendera kumapurisa ndikaramba ndichimutsiura achiita zvakashata. Utano hwake ndo hwakati anondisungisira ini. Ndiri kuchengetedza iye utano hwake kuti usaita vakomana vakasiyana vanokukanganisa kwakuti ndichaenderai kupolisi kunotaura kuti muri kuda kundirepa nekuti muri kunditsiura muri kundidzvanyirira. Ngabve pamba pangu handidi benzi. Maigono mama geza nemwana makuenda kuchechi chiendai kuchechi handiti kapoi. Sorry sisi wako hawadzoki pano ibenzi vakasiya vatuka baba. Maigono ndokumbira muende kuchechi zvatokwana hatichataura futi zvakadai.